pamusoro changamiri pamusoro makurukota nhau yangu yandauya nayo mukati medare inhau yemurume anonzi Sheba. Murume anonzi Sheba ari pakati pokushanda munda wangu wandikasiyiwa nababa, saka ndasiyirwa kudaro. Murume anonzi Sheba kuti ndizousiyiwa munda uyu. Murume anonzi Sheba anga anhingirika ndikati akagumbura baba nepamusana pokuti anga atora mudzimai wababa, saka baba vakazonditsvaga kubasa kunga ndiri, vakandiisa pamba vakati iwe chisara pano, handigone kuti ndigarisane nemurume uyu, iwe chisara pano, kwandiri kuenda inini ndinogona kudzoka. Saka ndaita nguva yakakura kwazvo ndichitaura nezonyaya yemunda iwoyu, kuti varume munda wamuri kusenza uyu siyanai nawo. Ndikaenda kwasabhuku kwacho hakuna chiri kubuda, saka ndakazoita dare nasabhuku wacho. Ndikati sabhuku, chindishedzerawo hama dzako dzauri kuti dzacho hadzisi kukwanisa kuatenda zvamuri kutaura imimi, nekuti ndiri kuti inini siyanai nemunda uyu nopamusana pokuti murume uyu akakanganisana nababa, nekuti anga atora mudzimai wababa. Mudzimai wacho ndaatete vake. Saka ndopandiri ipapo changamire kuti zvingaite here kuti mhuri ingarambe ichindishungurudza. Kana mapedza usawadzishungu. Right. Inyaya ndichitondera nawo inyaya yakambotitaurike muno mudare. Saka tida kunyatsoironda zvishoma nezvishoma chiona kuti nyaya iyi yakasarira papi uye tiri kuenda nayo kupi handika. Ini tiri kuyeuka uchiti panguva yakatama baba wako iwe kwanga uri kubasa kwanga usipo izvozvo zvakanaka. Kana munhu achitama semazi atinoenda kuti achaenda kuna Sheba neachituteza nechekare nai ndingadai namanya naika rai ndezvokuti baba wako achitama tisingabate nyaya yekuti vakatorerwa mukadzi, nyaya yemukadzi toisiya iri kuti haisi ndiri mudare. Baba wako achitama iwo vakaenda kuna Sabhuku, ndizvo nai Sabhuku ndaakutama ndizvo handiti. Pavakaenda kuna Sabhuku vakaenda nani wakatoda Sabhuku, inini ndaakutama, asi zvandaakutama munhu wangu ndasiyira namatai. Vakanga vari vegani here, wakanga uripo here, mhukuru dzacho dziripo here. Pamusoro changu vachitama vakaenda kuna sisi wavo varimo muno vavakataurira mazwi iwayo vasati vabuda, vasati vafunga zvekuenda, vakataura mazwi kuna sisi wavo varimo muno. Ndiri kuti inini vachisaenda munda kuna Sabhuku woti munhu haangotama anooneka damani. Ndiri kuti inini pavakaenda kunooneka Sabhuku mazwi aya kwakune maseke Sabhuku nguva mazwi aya nekuti zvandaakutama ina Sabhuku handika munda wangu uyu ndaakusiya namatai. Ndiani akanga aripo? Ini ndandiri kubasa nguva dzachiri. Mamuri kubasa akanga aripo ndiani? Wakaenda nei? Handisingazivi kuti wakaenda. Zvakanaka. Zvakanaka. Imimi kuti muzoziva kuti masirwa munda uyu nababa ndibaba here vakazoshedza vachikutaurirai kana kuti makasita zvokunzwa vaenda. Aiwa, baba vangu inini vakunibereka vanga vari pamba ndo vakazokutaurira. Ndovakanditaurira ivowo futi zvakare vasati vatama vakandishedza. Zvakanaka. Nikavharira ngoni pambai tida kunyatsopinda chaizvo nhau iyi. Ndinenge ndaona zvangu mafambiro yayo nhau iyi tikaitonga kudare rine uyu nhasi statement raapa pano rimwe shoko raaisa ranga asina kubva imboisa ikuno mhangarire kuti uri kuziva sei nokuti kupandwa kwaita nhau nomurume uyu akunzwa ngaarondedzere muziki waari kuita tigone kufamba zvakanaka. Zvaaita manje ini ndanga ndakadzwa amerika asina kunzwa zvakanaka uye anenge ataura kuti nyaya huru ndeyemunda asi baba kuti vatame inyaya kuti akakatorerwa chii mukadzi ndipamudadii asi chinangwa chenyaya yake ndichichi taura ichi pamusoro yechangamiri nemakurukota ese. Nyaya iri kutaurwa nababa yekutama
nyaya yavari kutaura yakaitika 1993 yavari kutaura nemudzimai iyo takatogara tese nyaya ikatenda mudare ikatotongwa mambo vaeramu vachiri kutonga ikatongwa ikatodarika nyaya tikatogara timiezi tese pamusoro wekuti handangobvika miraizveri chikanga chaitika paitonga eremu inyaya yekuti ndimi here manga matora mukadzo hungu ndini ndimi here manomunda wacho nhasi kwete handisiri ndinomunda munda pamukasara patikagotonga muno maiti bandimi mukasirwa munda here wamapa munhu imini unovana mukoma wangu semanzisirandikamboita pakatongwa nauti uyu namatai uyu mpamba ari kuklema achinoda kuda munda wandikasiwa namababa vangu then uyu shepadi uyu marumisi ari kuti no munda uyu ndewechi ndewemukoma wangu hungu zvaari kutaura kuti pakatorwa madzimai chichi asi pakatorwa madzimai uyu haasiri akasara achirima munda wakasara uchirimwa nemukoma wacho then uyo ndopari kukomberera kuti mukoma wacho zvaasisi munda ndowani ndewedu uyezve paaitaura pai pakutanga akataura achiti asati afa mukoma weuyu vakagara vachinetsana kana nenyaya yechi yemunda yayo akazofa kare akazofa zvakasi munyaya yemunda yanga yakutogosvika kana munasaruka ndomanzira ikaita pakutanga pano ipapo takanga tiri ipapo takabvunza sabhuku aripoka takamubvunza kuti iwe sabhuku titaurire nhau yomunda sabhuku akadudza pakapiwa judgment nhasi uno iri kudzoka iyo kuti vakatorerana akadzi neyomunda indotosiyana vanzwaka kusiyana kwaikaita manje isisi tiri pakutaura nhau yomunda handitiwo uri kuda munda here munda takausiwa aiwa tati uda bamunda here taura kuti uda munda kwete kuti titaure zvimwe zvisiri zvomunda patiri kutaura isusu uyu wauri kutaura naye uyu akamirira mhuri yomukoma wake inova ndo mhuri yaishandisa mupi munda uye ndokupinda kwaakazoita chi mumunda muyemo akamira saizvozvo nhasi uno iwewe uri kukudzewo uchiti iwewe uri kuda kuti uyu abve asiye munda womukoma wake waakapiwa uye takabvunza sabhuku naiwe sabhuku iye baba wake uyu Nicholas achibuda munda ukasara kuri kunani ukunzwa mapindiro arikita ari kuti ukasara uri kuna sabhuku nhasi uno sabhuku iwo ndouri kutonga kako ani ndouri pachidhiraivha ukuchaira kangoro yemoto kuti isapinde kugomba nhasi uno tiri kuti iwe sabhuku uri kuti kudii munda ndowani pavanhu vairava munda wakapiwa mukoma womukomana uyu wachepati ndiye waerisani pane pandira kuti tipinde pamusoro yemakorokota ndepekuti tautaura tichimbundukidza munhu tautaura tichiburisa nyaya pachena kuti wadzo naika kuti mumwe munhu asati atindazvinyirirwa naika tinoda kutaura isi kuti baba mudiki wouyu wavari kutaura takanzwa kuti havana kufa kare kare vakafa chi mai manje asi nhau yemunda iyi haina kutanga mai manje yakabvira kare ichitaura zvayo saka nhau iyi pamakabvira kare muchiitaura baba mudiki ava vakambouya here kuzopupura kuti aiwaka kunogonetsana sei kumunda wenda kanga ndausira mwana wangu kuna sabhuru kuti takangonzwa vakafa mai manje panguva yese yamainetsana vakanga varipo mavakambovadainza here kuya kuzopupura mazuva ayo ira kukupindura ipapo baba waiti ukavatsanangurira kuti baba pane nhau yemunda wamukandisira handisati ndaakuurima ndiri kunetseka nepamusana pokuti vanhu vakapinda umo akapinda akakumbira umo ari kunetsa kubva vaibvunza kuti ari kumbonyanyonetsa wacho ndiani takangoti mukoma washeba vaitanga kuchema vaitanga kuchema zvokuti kana kudya chaiko havaikwanisa kana kudya waona nhau yako zvayakaita tida kuti tirasike mujere dzedu sokuona kwauri kudi kwaurikuita tiri kuti isisu muridzi wemunda wauri kuti ndewenhaka shuwa ndibaba wako hatisi kuzvirapa handika
asi havana zuva rimwe chete pamakore avararama vese aya. Sasa kuti mukoma uyu akarima munda uyu makore mangani 23 years. Miraika handika kurava kuti vaifanirwa kuuya nekuti havana kufa kare kare. Handika kuti ko nhau yanetsa ndeyei tenga ndakasiya ndataura kuna sabhuku wani kuti mwana munda wendasira uyu ndozva kuti kana izvo zvakaitika here pawataiwa taiti katanga tora nyaya iyoyo vakatanga kuchema. Handibona kurava kuti mazitanga kusimudza nhau iyi neuremu hwayo munhu akakusiyira asisipo asi akatora makore nemwaka wakareba nhau iyi asina kuipedza. Ndokurasika kwandiri zvaitida kupapindura pamambotaura paripo pamatsanangura pandirwa kuti ripindura pari kunzi 20 something years. Murume uyu akatanga kurima munda uyu 2004. Ini ndakagara pamba pa 2003 ndakatanga kunetsana nemurume uyu aiwa kuti mukoma wake asiri uyu. Aiwa hasi uyu. Saka mukoma wacho ini ndiri kubasa nditi ndobva ndazosanganidzana naye 2010 nhau ichitaurika chete haina kutanga nhasi vanhu vamwari. Saka yadaro ndakazokwanisa kuwana iye inini naiye tiri vaviri papana sabhuku goera. Ndakati ndamuendera kumunda anga akuisa fenzi. Ndikati Changamire hamugone kuisa fenzi munda uyu nekuti uyu munda uyu mukone kugara vandikaita musha uyu nomunda uyu ndopandiri ndiwo munda wandikasiyiwa nani nababa. Zvechokwadi murume uyu akapindura akati ho ndimi mainzi nacho mubhedha muchauya. Zvasiyana nokutaura kuri kuita vapi. Right. Haana kuita nharo akakwanisa kusiya fenzi iye nomapango anga aisa manyowa nemapozi akabuda akaenda akatakura zvinhu zvake mombe dzake zvese ende haana kuzodzoka futi. Zvakufamba takadaro ndika tifamba pamwe chete murume ani asina kumudukisa ngomiraika sabhukuka miraika inhau yadzoka dareke chipirika saka ida kunyatsobvanzurwa. Handika atida kuti miraika tinokubaika mukana ka tiri kuti anga achiri kuenda ka zvadaro murume asiya munda unofunga wakagara zvemakore mairi ndobva apindawo novanhu vaainavo vaari kurendesa manje. Ndobva ndadzokera futi kuna sabhuku ndikati sabhuku waona nhau iye yadzoka futi zvino ndakuda kukikirisana nomunin'ina ko zviri kumbofamba seiko muno rimwe here sango ramunogona kundipa kuti ndigone kurima. Zvikanza sabhuku handina. Ndikati ko sei ndiri kutaura kuti sundurutsai vanhu mumunda uyu hamusi kugona kuvabudisudurudza. Ndopa ndikazoita dare ndaita dare kwasabhuka ndobva sabhuka vajaja kuti munda ngautsemuwe. Ndobva ndati komunda unotsemuwa seiko because inini baba vakangondisiyawo ndiri zvazviri mundani musha zvese ko unotsemuwa sei. Ndopa ndikaenda kuna headman ndikati headman ndinzwireyo nhau iyi shedzai murume uyu kuti zvinoita here kuti munda wandikasiyiwa ini nababa utsemurwe. Ava vakaramba kuuya mudarira headman katatu ndakaenda 3 times katatu vakaramba. Ndakazonzwa kuti dare rakupi igore iro rino chimbomira pakati pasati asangano. Inini pandida kudzoka ndepekudai ndepekuti tira kuwana nhau kuti yasarira papi iri kuenda kupi. Ndepekuti manesa nemukoma womurume uyu handika akasiya munda uyu kwe2 years. Wadaro ne asiya munda kwe2 years handika hakuna munhu kwampamba akapinda munda mupi pa2 years zipi idzodzo kusvikira awo kamafuta zvakamupi imomo handika. But isisu nhau iyi pamakaikurukura kuti azosiya munda kwe2 years kwawataura handika makaikurukura pena sabhuku nechi nekomiti yanomwangari handina sabhuku ari wani ava kangaasisipo akazotuka maimanje imbofamba sabhuku gwera nasabhuku makioni ndakavatungamira vese ndichiita debit vanhu vaviri vavo. Kuna gwera ndakaita debit
kuna sabhuku uyu nengi ndakati deputy kune ma second sabhuku panguva yoyi ndima second sabhuku hapana chaita gwera chisingaziwe neni aitonditaurira pane pasara pasina kupindurwa kuti inini baba pamasina kupedzesa pabvunzo vana vatafumanei kuti mambotaura nyaya yemunda muchitaura nevava vane pawakazoita kunge muchiti vakazotuta zvinhu ukatokusiya munda uye usiri kushanda umati wakaita 2 years usiri kushanda imi muripo ipapo ndikondati mundibatsiriwe ipapo dambudziko rakaita ndekuti ndakapiwa nemombe nandi mombe 14 dzakafa dzese saka kuti ndikwanise kupinda ndakatoita dambudziko rokutotsvaga kushandisa ambotika titiregere tikuita kunge zvedu munoziva nyaya iyi ikatongwa kare chengetai zvenyu pamukabata zvinoitika mupambaka ani munoda kutaura kuti kuita sabhuku wenyu ndozvamuri kutaura inini kubva baba venyu vatama kuenda kumapurazi pano here urudzi hwenyu akazorima imomo hapanaka kwakurima yani akapiwa nasabhuku anova mukoma wake uyu manzwaka tabva ipapo iwewe nhasi uno uri kutaura kuti akawana nzvimbo kumapurazi tozviziva iyeresana akanga ano nzvimbo yaakanga awana kufamu so zvaka zvaita baba wako iwewe ukupanzwaka munda uyeyu nokushayika kwomombe ukabva warara asi iwe ukakonewa zvakare kupinda imomo ino mhaka yekuti waiziva kuti mumunda uyu hausisiri wako ezvinezvi nhasi unoyu nhau iyi ikatopiwa judgment yadzokerera zvakare uri kubaona kuti sabhuku wako uyu ari kutaura kuti kubva kumadzisabhuku yose iye akanga aripo zvairokukaruna sabhuku aivepo zvaari kupupura unyatsa kuzvinzwa mushemushe ndikupindiro ipapa vari kutaura pandikataura nemurume uyu nonyaya yekumunda ndichitaura naye ndikati aiwa hazvigoni kuti mufenze munda panga paana sabhuku mwana wake sabhuku ndiye anga akutungamirira baba wake havanga wabva taurai 2004 ndati ndine pandazo kutora nyaya ya 2004 mati 2004 chichakaitika 2004 ndo pakatanga kurima mukoma uyu kuti mundinire baba ava baba vambotaura kuti munda uyu warimwa kwe 20 years handiti toda kuti titi 20 kwe 20 years handiti imi mukati aiwa vari kunyepa handiti ndikuitira kuti vari muno mumakalkulate kuti pari zvino so uchiri muoko mawe mabvana pamakambori mati 2 years wakamboita ngongosiyiwa but pa 2 years idzo dziri mamudapinda handiti ukaramba uri mumaoko mavo vakandibedzidza ravandi tiri kuti kubva 2004 kusvika nhasi ukakalkulata pane makore mangani uri mumaoko nokuti ukushandwa neivava chete apisa ponga vasingasinzi akazopinda paane 3 years imi musingaushande vati asi vakapedzisira kuzoshanda ndipototi ndahava handiti pane makore mangani kubva 2004 kusvika nhasi batsirani kuti vanoweka kana kuti kubva 2004 kusvika nhasi pane 20 years handiti ende kana tikaiziya zvinengei nyama yemusoro iyoyi 20 years akomane munhu anoone shipi yaipapo akumusuduza ameno handisutiregare gosuduziwa asi tikutaura 20 years vamwe vari muno mwane 20 years vadini ndambotifunga kuti nini sabawa kuzvamarumisa varivo vakatora mukadzi womurume uyu akazobaba nechigumbu ndakatifungidzira kuti ndo vakabva vasara vachipuhwa munda ndakati pakapembedzwa chakadiya chakaipa zvino tiri kuwana kuti handiwo vakapiwa chiya munda wakapiwa mukomo ndizvo sabhuku zvamunda kwete avo iko zvino zvinhasi avo ndivari kunzi vari kurendesa here kao ndivari kumushanda vari kurendesa aiwa ndini sabhuku ndo vari kushanda munda iwoyo avarumisa ndo vari kuushanda vaning'ina vacho ukaming'ina vayo kwete ivo vaya pamusoro vana vomukoma wake murume uyu ndo vari kurenda munda iwoyo ava ndo vari kurendesa vachirendesera vana vake vana vomukoma vana vake ndizvo zve ivo vari muchishore tiri kuti baba vanhu vakurima kandovaze kuona chete pari kunyanya kudzokonya baba kuti yakunditorera vadzidzisa baba vangu vatora amai ndo vamwa dhunduru yaye ndibvunzeo zvangu
inini ndiri mwana ndasiwa pamusha nababa handiti ndasiwa nemunda zvese mwana angu sara pano handigoni kugarisana nevanhu ini ndiri kubasa ndauya kubva kubasa vanhu varimo handigoni kuvati nhai mbudai ndauya here mirai tikubatsire zvazvakaita manje mupamba rekandirasike ndichiti nhau yauri kutaura payakanosiyana ndepokuti ava havasi ndo baba takutumbura iwewe ndebaba mudiki nhapa mira unzweka mira unzweka titaureka uda kuzvitora sokutika munda uyu ndokasiwa nababa wako vapenyu vatoziva vai munda wababa mudiki handi munda zvauri wababa mudiki rega dai kwanga kuri kokuti izvozvizvi havana kutama havana kudii inhaka yevana vavo isingaiti ende kunhaka kuvana kwababa mukuru kana kwana kwababa mudiki titese ipapo right zvechokuti kukrema kwako munda uyu handika nematauro awakuita nepawaizoitangira nyaya yacho kuisimbisa ipapo ndepane mhosva kana chiti mhosva ndoati mistake pawazoitangira waona kuti baba wako wautova nezvakei handika watisiri kurambana kuti akaenda kupurazi handika akararama makore mangani ari kupurazi nawe munda ichitaurika asi akatadzoka wazoipupura akafa mai manje ende paafa mai manje ndopawazosimba chacho chacho kuti munda ndakausiriwa waona zvapakaita idati upapa wapaona echangamira nhau iyi haina kutanga manje so munofunga kana mandindo nhau iyi yakatanga kare ndichitaura nasabhuka kuti sabhuku udhai vanhu vasiye kubva iye mukoma wake yakatanga kare mataurire mukuti vatapfumanei tiri mubvudzi imwe chete nyaya iripo ndeyekuti baba vapupura vakati baba vavo chevo vari vapenyu muridzi womundo vanditika vaiti munda uyu ukangotaurwa chete kuti mukunetsana nani ava vakataura kuti baba tikunetsana navamarumisa baba vacho vaichema chii chamupfuudza kuti baba vaichema nekutoziva kuti marumisa haachabvisika zvatakaitana namarumisa zvaoti aimomo zvakose saka vana vangu havachatora munda uyu baba vaikuti yakunzi baba tikunetsana namarumisa obatengoti arimakuwana zvapupurwa nevava saka nyaya iripo ndeyekuti nanhasi unoka irimo futi vana venyu vakazobvunza kuti nyaya iyi yamira sei muchangotaura kuti nyaya iye yasekuru yenyu iye muchatochemawo handifaniri kuchema apa ndiri kuda kuti nhau kai please ndawi aiwa mbibate zvakanaka ini ndakasiyiwa pamusha nababa ndiri kuti baba muri kumbonzwa mawekewe akuitwa makore taedza kuda kutsvaga zvedu ndini ndachitsvaga paingabatire tandifungidzira kuti uyu ndiye akazopiwa munda ari atora mukadzi ndiwo sara achipiwa ipapo tachida kuedza kupa bata zvino hasiri yakapiwa 1 tobva tatarisa kuti munda ukaurima 3 years pamutemo uri pari zvino munhu iyeyo unenge munongonetsana kuti apapa ndizvo wakamurima makore 3 kuti uzomuhwina kuti umutorere matanitani pada unoo wakadii pandipa ukakwana uyezve uhure hwatiri kutaura panapa ndo hwamai ude kuramba uri pamuromo kutaura chete kuti ndo mamiriro azvakaita ndo zvakaita kuti baba vazondishedza bubi kuti iyo chiya pano ndikatombobvunza umbaba iwe wauna here munda wababa wako ndikurima vasekuru madhundu vasekuru ka asekuru vako ka kubaba wako havana munda here mamukombero vanawo urikurimwa nani ivo ndivari kurima ivo ndivari kurima nomunin'ina wake ndiyeyu kana chirima nomunin'ina wake ndiyeyu ka ukurimiwa newe munda wababa wako pandinoda kuziva ndikupi ini ndakasiyiwa musha nomunda handiti ka ndiri kuzotorehwa here munda uyu wandikasiyirwa nababa vachitisara pano alright ya kwamuri kuti muchipa judgment tipinde pane imwe nyaya amai muri wekupi mama sukudza une ukama hweina mupamba kana ndiani wamune ukama naye amai vamupamba ingotaurai zvenyu mazuma diki ndibva ndangoita judgment musarembesa
murume uti nhaka haasi mwana uyu namatai haasi mwana waNicholas chai tikatonga tikataura takada tichatorasa paukama hwedu torasa nekuti mwana wangu mwana wamukoma wangu mwana wangu ndipo patimbotitobalera kuti anza haasi mwana waNicholas chai kumwana umwe ukoma wake mwana wato mwana umwe mwana wato nezvichingo chitiri vamwe chete aiwa maaita basa mashoko enyu akatonaka chaizvo iwayo anobatanidza kuti hatifanire kurasana kuti waapana wemukoma wewawemunenya kana ari ndiwe mukoma inini ndiri wababa munini awe hasisina kukamana. Saka mashoko enyu akakosha, tinofanira kubatana. Hazvina basa kuti uyu ndiri kwababa munini uyu ndiri kwababa nhengi, zvakangonaka, zvinofunga vazvinzwa. Asi ndiri kuti nyaya ita takaitonga kare, yakafamba zvakanaka, yafamba zvakanaka, asi pakazoita chichemo cheappeal chakauya navamupamba vachiti no, nyaya yangu ndaifungidzira kuti dai yanga yadzoka zvakare mudare itongwe. Handisida kuenda kune rimwe dare, handisida kuti idzoke mudare menyu imomo, muitonge mutarisise kuona kuti hapana here pamwe panogona kuti ndibatsiridzike. Asi ndiri kufunga kuti ndine rimwe shoko randakasiya rinogona kundibatsira kuti nyaya yangu ifambe. Saka kwese kwatatakuenda kuti atakuenda zvedu pane nyaya kuti tinzwe shoko ravadzora reappeal, ndo ranga rakakosha kuti toritambire here, rataurwa here kuti vabatsirika. Ndo pane shoko guru randaifunga kuti maybe pamwe zvakataurwa zvese izvi pane zvimwe zvinogona kuchinjisa judgment. Mandangoona kuti still panyaya yamupamba yamakaapila iringodzoka futi kuti kana munhu achioneka achienda munda unongosara mumaoko masabhuku. Saka ndiri kuti tingataure takadii, inyaya chete kuti minda ndopatisisina. Samambo ndandada kuti ndigodzoka futi paizwi rekuti dai paigona kuti tine imwe munda taigona kuwana, taifanira ngokutsvagirai kuti mungagone kuwana munda. Sezvazvaita sabhuku tangati inini ndoda kuti vanhu ava pasaite makakatanwa kana mhirizhonga imhuri yangu yese rigaitedze kutsemura dzapfungwa dzekuti nyaya iyi yanetsa. Ndo zvavaifunga kuti dai kuti zvaita saizvozvo. Asi nemashoko achitsanangurwa achikurukurwa zviringooneka kuti munda wanga wakasiya wakaoneka, anga wakasiya waiswa mumaoko mamadzisabhuku. Ndinonzi ndakutaurawo ka ndofunga murume uyo ataura uyo anzi Wilcott reva kuti ataura uyo anatsotaura nemakore mafambiro zvakaita vanhu vese. Ndinofunga vanatsojekerwa wakafamba wakadai rakati zvakadai anova ndiye anganzi ndiye muridzi wemunda akatomboenda kudande muri makotoni zvaramba futi akazopedzisira azoenda kwaJani kwaakazofira ari but achiziva kuti ane munda wanga wakasara uyu wainzi nemakukuta munhu iye asati afa ndiye aifanira kunge akakupupurira imimi kuti aiwa muri kunetseka, munda ndakasira mwana wangu ndiwandakasira ndiye aifanira kuzopupura. Kana kuchema kwese kwamaiti makamutaurira aichema, aifanira kuchema achichema but akadai akafamba netsoka dzake akaya kuzokunyurura ifuti kuti aiwa nhasi unoyu munda wamauda kutora uyu ndewangu, but zvese zvakadi akatadza kuzviita. Saka ndikuti nyaya iripo che ndekuti hakusisina imwe minda ichiri kudai yanga iripo sekuchema kwamuri kuti dai maifanira kutsvagirwa munda mumwe amaifanira kupiwa. Asi zviri pajekerere zviri kuti nazooneka kuti munda wakaonekwa wamumaoko maeresa ndiye muridzi wemunda nanhasi ndiye muridzi wemunda iwoyo. Uyu Shebha kutobatira kuti munda wemukoma wake haasi kuti ndiwaShebha, ndiwako iri munda uyu. Inyaya yekuti ndiye anenge akuita sekuwa wake but akabatira munda wemukoma wake, ndiwo akabatira munda iwoyo but wakuita sekuti ndiye. Zvareva kuti nyaya yamadzoka naye mudare yanga iri nyaya yekuti dzimweni dzenguva ari kunzi akatora mukadzi wababa venyu ndiwo akatora. Zvobva zvaita sekuti maybe nechigumbo ndo zvakaita kuti vasake kunge vakabva vatiza kuti ndakunogara kuboza ndigona kugarisa neuyu kuti akatora ndi but asiriye muridzi wemunda uyu. Muridzi wemunda haana changa akatadzirana nauyu, asi anga akatadzirana ndeuyu neuyu azofa wewa. Saka ndiri kuti sabhuku hatina here pamwe pamuri kuziya muarea menyu kuti apa pagara pakangodai semuridzi wenzvimbo panogona kuita pekuti panogona kuremeka takapa murumo. Ndoziva kuti nzvimbo hapasisina but pane pamba unondoziva kuti sabhuku aiwa yanyaya kuda kubatanidza mhuri yenyu mbiri vasaramba vaita makakatano.
pamunoziva kuti sasabhuki nzvimbo ite yangu yese, asi apa yautora apa urimi hazvina kuti panodhibha pakamira sei. Tapedza kuti dambudziko tapa murume uyu. Ini pana ndinanga toti mutsitsi dzangu minda yandiwandira madhundu yangu yousabhu handimupire futi nokuti mumwe sabhuka akazogarawoka azviite zvakanaka, asi kana akumbirawo zvakanaka ashoterwa anofanira zvako kurima chinima changu chousabhuku ichi chikune hakusiba kuti ndakupira futi. Ndakatombotaurira shoko iroro. Aiyo, ndikuti inini ndikuda pekuti pamunomupira futi zvazoita kuti mangwana zvimunyuka pamadhundura munawo kuti usabhuku kana muchiziva kuti aiwa asinini ndine mhuri ndine chii, pamunofungidzira madhunduru mairi matatu amunomupa tinyaradzi sezvapakutanga zvamamakaita kuti ndandati ngautse munhu. Mambo chokwadi hapana panyika hapana, handina vamupamba hanzi dai ndandinapo ndaigona kuona zvandingagona kuti asi ndiri kuti nemadhunduru mairi matatu kana vachida zvavo kurima wokusvika pandi ndati ndaakuda madhunduru angu zvinonyorwa muzvinyorwa ndavapa vachirima zvavo handinada kuti unoti kudii handinapo. Kana vakati nhasi ndivaratidze ndakatombovaudza shoko iroro kuti uyai murime. Ndakatombopawo baba mukuru wavo vakarima kwamakore 2 tichinzwana, vakaenda kuna Benya. Mukupanana zvimwe nguva muchapedzera mapiwa wamunda wenyu hazvizozikana, asi zvakutangira kupi imomo hazvo zviri pachena ndezvekuti munda achagona kuutora tichaudzorera uko hazvichakwanisi. Pantore changamiri mambonzwa here ndichitaura kuti murume uyu ane munda uyu akatousiya kuburikidza ndataura naye. Right, muchidimboregai tipedze tichiti tingaswerere. Judgment yedu yangodzoka ipapo zvakuda pachena kuti munhu achagona kuutora zvakare tichiudzorera kuna Mupamba. Nekuda kweappeal zvavanga vakapinda ndafungidzira zvinogona kuchinjisa judgment pandaona pasina zvikonzero zvinobatika. Zvinoita kuti tigone kuchinja judgment yedu. Zviri kunzwika secretary. Ndaona hapana zvikonzero zvinobatika zvatati zvataurika zvinogona kuti judgment ingachinjwa. Andanda ndangukumbira kuti dai pane pekuti panogona kuti kamunda wokuti tinogona kubatsiridza Mupamba agone kupiwa achirima nemhuri zvaigona kutibatsira. Saka ndanda kuchemera kuna Mukombero kuti kana paripo imhuri yenyu vaimupa pamunoziva kuti aiwa apa ndakamupa ndina dambudziko napo musawandiro nemunda inongoyenzera isina kushanda but momupa iyoita production orima pamunda ipapo zvaitibatsira. Ipapo mambo mukutaura chokwadi mazwi okuti vanhu vayanani zvino handinaiva. Saka itapedza Pamba nifunga tataura zvataura judgment yedu because zvinoita kuti majudgment achinji tichiona uremo hwezvikonzero zvamuri kutaura zvacho, asi taona kuti zvikonzero nemataura kuti varume vanga vari kumashure uko ndaona kuti hatina zvikonzero zvinonazobatika. Asi kana mazoita dambudziko rokuti inoda kurima vataura vega vamarumisa sevamukombero ndinokupai madhunduru amunotorima muchiita zvamunoda, asi ndichiti ndaangu madhunduru iwayo ndozvavataura hanzi handichisina pamwe asi madhunduru ekukupai ekuti mufanira kubatsirika ndinawo. Zvikunzwika asi ndichatotanga ndanzwawo kuvaridzi vomusha wandigere kuti vanoti kudii nokuti varipo havana kufa vese varipo. aiwa ndinotenda vaita basa masunungurwa nendani nemusainero munda pamusoro wezvedererai munda wadzorerwa zvakare kuna marumesa sepakutanga right. Kennedy Mgumbi. Kennedy Mgumbi. Alikuwa Kennedy. Alright, sasa cheza Kennedy Mgumbi. Pane rawa ne ulipa.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.